makadi muri yeZimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu chisina mashawazi chivhitivhiti chinoyane nyaya dzinenge dzichipisa nguva nenguva right nyaya ndayandaka kubatira panapa nyaya iri kupisa asi tisati ndataura nyaya iyoyo ndokumbira kuti kana uri mutsvagara wasubscribe watena on notification bell kuitira mavidhios anotevera unge uchimaona nguva iripo right nyaya ndayandaka kubatira panapa miri yakadai so pane ruma kana kuti pane guhwa riri kutisecurata mastits ese social media riri kutaura kuti George Charamba akafaiwa basa right shoko iri riri kubva mumasources akasiyana zvichitaura kuti parishafo iri kuitwa iyi George Charamba haasi kuzopapona nenyaya yemashoko ake anoita pasocial media. Ndofunga munongomunzwa ane kutaura kwakashata, ane poison mumukanwa pakutaura kwake. Saka zviri kunzi izvo mukuru weZANU-PF mukuru weZANU-PF ari kunzi akabvisa spokesperson wake anova ari George Charamba. Ndo mahunga ari kubuda right. Ndoda kuti ndikuzivise ndikunzwise nyaya yacho kuti iri kutaura chinzi chii right. Pana pari kunzi unconfirmed reports emerging from various sources indicate President Emmerson Damudzi Mnangagwa has fired his spokesperson George Charamba, who is Deputy Chief Secretary responsible for presidential communication, has later gained notoriety for his acerbic tongue, which has seen Zimbabwe social media users clamoring for his dismissal on grounds of fanning toxicity. Yazo muri Zimbabwe ndofunga mazvinzwira ndangotaura muchidimbo andizopinde munyaya yavo yese but nyaya ndiyo yamanzwa iyi right. Muri Zimbabwe tuzive zvamunofunga panyaya George Charamba, kana pane avo vanombonzwa kana vanoona maposti ake anoposta paTwitter paX tuzive zvamunofunga kuti George Charamba oenda kumba here kana kuti oramba aripo kana kuti ZANU-PF yacho yese iende nekuti tagara tiswida. Thank you for watching. Mamukasei pastruggle, mamukasei muri yeZimbabwe, mamukasei kumativi mana yose enyika, vari muZimbabwe nevari kunze. Tinotenda chairman neyeuchidzo yechenjedzo iyo yakanaka zvikuru. Hatisi kuda kuti tisangane namamungu, tisangane namabwida aya manyasaranda aya pakuita zvinhu zvedu. Tinoda kuti tifambe takachena. Tinotenda chenjedzo yenyu kudzidzisa vanhu kuti vagone kuziva chakanaka nechakarurama chekufamba nacho chisina ruvara. Tikagara tabatana navo vanhu ava tava neruvara mukati medu, ende vazhinji vedu vachafamba vachicheuka vachiona kunaka kwaita ZANU-PF yavaive vari, kunaka kwaita zvavaidya nezvavaipiwa nezvavainyengedzwa nazvo neZANU-PF. Saka hatidi kuti timboita dambudziko iroro tiite mistake iyoyo. Ngatifambei takadai zvatiri izvozvi, tisare vana veZimbabwe chaivo vakazvipira kusunungura nyika, nekuti tinavo vana veZimbabwe vasina kuzvipira kusunungura nyika. Vatengesi vari kudzokera kumashure, vari kudya navavengi, vanochiri kuona mikana nekutora mikana yokubatana navavengi kungoti vagutse matumbu avo. Isu hatipo ipapo, takati hatidi mari, hatidi chimwe chinhu kubva kuZANU-PF, kubva kuvavengi vedu. Hatidi kana kunakirwa nezvinonakidza zvenguva ino tisati tatora nyika yedu. Nyika yedu ndiyo yatinoda kutanga igare yava mumaoko edu. Tinotenda zvikuru chairman. Ndoda kutaura pamusoro pekujairira, kujaira. Ndikati kujaira, vazhinji vedu vana veZimbabwe tajaira. Zvinhu zvinorema, zvinhu zvakaoma kwazvo kuti ugone kupeputsa munhu akajaira, kuti ugone kuonesa munhu akajaira. Ibasa rimwe rakakura zvisingaiti. Ndokusaka muchiona chairman vachigara vari busy, nekuti munhu ari pakugona kuonesa, ari kugona pakudzidzisa vanhu nekuzarurira vanhu kuti vagone kuona, kuva nemuono nepfungwa yekutendeuka, kuti vazive chekuita nechavakafanira kuti vaite mukati meupenyu hwavo. Vanhu vazhinji takajaira semunhu anodokerwa nezuva akagara mumba kusvikira kunze kwasviba. Anotozoudza nemunhu anobva panze kuti konaiwo zvawakagara murima haubagidzi raiti here, nekuti unenge uri radoka uri mumba, unenge wakangojaira zviri mumba imomo. Saka nekuzoitika kwerima hauzokuoni. Kana chingava chiutsi chaicho wakakurira kumamisha, uri mumba iya inobikirwa iyai, kitchen iya inobikirwa iyai, moto unenge uchiita chiutsi, asi iwe urima haugoni kuchinza chiutsi ichocho. Unotoudzwa neumwe kuti kwaukushidziri moto here, zvamune chiutsi wanema wakagara. Ndo zvimwe nevazhinji vedu ndo pastage yavachiri.
Saka kuti tivanzwe zvekutaura zvekuti mari ngatiitei liberation struggle yedu ibudirire, zvinhu zvinogona kutora nguva kuti munhu akadaro asati atendeuka mupfungwa agone kunzwisisa. Anenge achitoona sekuti zvava zvimwe zvinhu zvamatricks zvavakangori vaitira nemazanu PF. Saka zvinomutorera nguva munhu iyoyo kuti agone kuzvinzwisisa kuti pandiri apa pane zviri kuitika. Unotozozviona paya audza. Saka vanhu vazhinji vagere muZimbabwe vashoma vanoziva kunaka kweupenyu, vanoziva kusununguka kwemunhu kana ari munyika make, vanoziva kuti munhu anogona kuwana ruyamuro kubva kuhurumende inenge ichitonga nyika iyoyo, kubva kuwana mabenefits, kubva pazvicherwa, kubva pazviwanikwa zvenyika, kana kuti kubva pakuva muridzi wevhu kana kuti wemunda. Vashoma vanozviziva, asi vese vakabudikira kunze kwenyika ndofunga vavazarurira, vagona kuonesa, vakugona kuona kuti zvakanakirei zvinhu izvi. Ndokusaka ivhangeri yeliberation struggle tichida kuifambisa nenzira iyi. Inzira ichati remain nekuti inzira yakamanikana, yakapamhama, ndiyo yatakatiza, yatisingadi. Nzira yakapamhama yapedzesa ruzhinji rwedu kubva kune vakaurawa kubva panguva yekutorwa kwenyika paindependence, fake independence iyo ya1980. Vazhinji vakapera kufa vachizama kuda kuona mukana kana kuti tiri pamwe izvo vanhu vanenge vasiri pamwe. Saka isusu ngatichipepukai tichiva vakasiyana navo, chero tikaita vashoma sei zvataura nachairman, asi tive vanhu vakapepuka vane chinanga chimwe, vasingazocheuki kana kuti vasingazonyengedzwi kana kudzokera kumashure. Nekuti mapenzi edu atiinawo ndiwo vachiri mukati mezanu PF, ndiwo vachiri kuona mukana yekuti tichaja nezanu PF. Vanoramba vachisesedzwa, vachifambawa navo, vachishandiswa mazita avo kuita sevana veZimbabwe, vachionesewa mukana. Tichadzidza rini kuti vana Solomon Mujuru vaimionawo mikana yakaita seiyoyo, asi vakatadza kuibata, vakatadza kuitora nyika iyi, vakatadza kuitonga. Vana Elliot Manyika vese vaiona mikana iyoyo. Nanhasi tinawo mapenzi mamwe achirimo muzanu PF achiri kufunga kuti ari kuona mukana, asi hapana. Diabolos akamira, Satani akamira nesimba, anawo ari kuwanyengedza, vese vachapera. Hakuchinazve imwe nzira ichasunungura Zimbabwe kunze kweliberation struggle iyi. Ndiyo chete nzira ichavapo. Ndozviziva kuti vazhinji vedu tichiri kunyengedza zvetaitaura zviya kuti tichenjerere pakuvamba kwetaita chinhu ichi cheliberation struggle. Vavengi vachagwa nenzira dzese dzakasiyana. Zvino makuvaona manje vakubuda ka avo vanozviti vana nyoka yamabhunu, nevamwe vese vamwe vanenge vachidzingwa muzanu PF nevamwe vachirimo muzanu PF. Mukatenderera muchitarisa kumasocial media, kumatwitter kupi, munovaona vachiisa maaudio vachida kuzama kukopa kufanana nachairman zvavari kutaura kuti ngatibvisei, ngatisunungurei nyika. Musafa makanyengedzwa namashoko avo, nekuti ndo nzira yavakauya navo vachiita maopposition kuda kuti vakubatei pfungwa. Zvino nhasi vari kuda kukubatai pfungwa nekuti munangagwa wakashata, zvakazodai, vachida kuzama kukubatai futi kuti mudzokereze pamwe chete muende pamusungo futi. Uyo nyoka yamabhunu anotaura achiti takuda kuchidzosera Zimbabwe kuvana veZimbabwe. Zvarini iwe uchiti uri wezanu PF, iwe uchiti zvounoda Mnangagwa, uri kungoshora zvaanoita. Tichapepuka rini vana veZimbabwe kuramba tichitenderedziwa? So vari kuda kuita macopycats eliberation struggle. Adovapo makopi eliberation struggle akawanda ekuti vazhinji venyu muchamamanyira nekuti awane mari kadzinongodurura, awo anenge aine mari kana kuti maresources ezano anenge achishandiswa. Muchaona sokuti ndio akanaka ekusunungura nyika nekuti zvinenge zvichinakidza zvavanoita. Panapa paliberation struggle hatifi takaita chichanakidza, zvichavava, zvichasosona, zvichagozha. Hatidi kutaurirana nhema. Kwatava kuinda kuchainda kumakata, kuchainda vakashinga, kuchainda vanoda kuziva chinangwa chavari kuita, kwete vanhu vemanga-manga. Saka vazhinji venyu muchaperera mumakopi eliberation struggle ari kuitwa nezanu PF kuzama kuda kukopa. Asi chero vakakopa sei, havafi vakafumura, havafi vakataura chokwadi. Chokwadi chitakadopiwa nachairman ndiyo kazanu PF yamanga musingazivi kuti zanu PF chii. Yeyo zanu PF yakavhura, mukaiona ikaiswa pachena. Zvavakwamuri makunzwisisa kuti chii chinoi zanu PF. Vanhu vazhinji vakangojaira kungoti zanu PF inochisa,
musoja unochisa. Right. Ndo chimwe chechijairira kachirimo matiri chataka kungohla nazi vanhu vari kungohla kungoti ZANU-PF munhu akutohla kuti tingaidini mugoze hapachina hapana ZANU-PF hachisi chinhu. Icho chechijairira chekuti musoja anochisa chemakagara maisiwa fiye navo vavenga ava vachikuvurayirai hama dzenyu makatarisa kusvika mava nekucha kuti ZANU-PF ndo yakafumurwa kakaisa pachena kuti ZANU-PF haisi yevana veZimbabwe ndeyamamumbwa namabwidi. Taakuzviziva zvese kuti chii chinonzi ZANU-PF ichachisa pakudini. Ndiwo muvengi kwatiri kufanira kutarisana naye. Saka mwana weZimbabwe pese pese pauri ziva muvengi wako, ziva wakaipa wauri kurwa naye kuti anouya sei. Teererai language, teererai mitauro yavese vari kutaura kubva pano chaipo pachannel Liberation Struggle. Ukateerera inzwi romwe neumwe ari kutaura nematauriro ari kuita unotonzwa kuti uyu haasi wedu, uyu ari kutsigira asi haasi matiri, anonyepedzera kutsigira. Mamakagara imomo mumarokesheni mumaruzevha apapi unotonzwa mutauro kuti uyu ari kushora nhema asi munhu ari kutoja nevanhu ava. Saka ngatingwarei vana veZimbabwe tizive kuti patakuenda apa pacharema ende zvinorema zvine kunaka kunopera kwazvo. Saka isu ngatitaurei nzira yakamanikana tisiye nzira yakapamhama.